kazwai Zimbabwe tashika panguwa iya yokusumudza nyika yedu yokusunungura nyika yedu yokugadzira upenyu wedu ballot rakagadzirwa asi taona kuti musatarisa kumwe kuno muchingopinda muballot box tiri panumber 2 panumber 2 ndopana president mutsva panumber 2 ndopane vhoti yako panumber 2 ndopamunotsveta exchange musatarisa kuruboshwe kana kurudyi tarisa panumber 2 wangosvika chete panumber 2 ndopanodikwa kuti utsvete X ndopane chingwa chako ndopane muto wako ndopane mari yako ndopane rugare rwako ndopane kusununguka kwako ndopane mufaro wako panumber 2 ndopatinokumbira kuti mungoudza mubereki muudze sekuru ambuya kumamisha mumadhorobha munhu wese patu ipapo andei patu ipapo munhu wese uchingopinda usatarisa kumwe kuno papresidential ballot unokanganiswa nezvimwe zvakawanda wanda panumber 2 Tell me where you hold me. When wrong, will you scold me? When lost, will you find me?